Pedzerai naye naOdred, pedzerai naye nevanhu venyu. Vanhu vapi? HavekuEngland? Aiwa, vemuZimbabwe futi. Oh, vemuZimbabwe. Vanoclaima. Ah, ndakwazisa na kuti zvinhu izvi tisu vevamwe vanhu vakatanga kusimudzira zvinhu izvi zvisati zvaakuzikanwa. Zvipi izvo? Zvataurirei, because vamwe vacho havatomboketa chii chati kutaura. Zvereggae music, dancehall music, ehe, zvichienderana nemapati ereggae inochidiwa reggae, mabhendi ada airidza reggae nemadisco airidza chireggae. Asi ka zvakatangira zvizhinji zvereggae zvemadisco izvi zvakatangwa neAfrica Tafarai Sound, yakazenge yanzi Africa A1 Sound, ikazosplita yave chiLevel Vibes, yakuridza kuZimbabwewo vabva kuYWCA ikoko. Zvakabva zvatangawo, vakatangawo. Payakasplita Level Vibes yanga yanana? Yanga ina Jah B. Nani futi? NaCulture T. Nani futi? Neniwo, Allen Ranks. Ko mumwe futi? Pana Farai Shambare. Aimbopinda pano nepapa. Nemumwe futi? Paridzai. Paradzai. NaJunior Taka, Junior Taka. Ah, mupurisa Junior Taka takatozomuintrodusa tichimutora kuAvonlea uko, yaumboona zvatinoita kuno. Vaindoona ndichitosta paElis Robin madisco ana anzi Take Two, airidza funk, sati aimboenda apo tombonoida kuinvhetawo muchana chicha. Pachiridzwa funk. Pachiridzwa funk. Ndopatakadongera noona naJunior ti ndikati, "Achimbouyai kughetto." Aiona kutya kumarasta, ndopaakatanga kunakirwa. Ari kupi ko Junior Taka? Hanzi mupenyu. Asi mupenyu, asi pati akamboti akafa. Ndakamboona imwe article munewspaper kumacondolences kana padeath scholar. Zita rangofanana nerake. Zita rake chaanonzi? Isinganyatsooneka Zita zvakanaka. Rake anonzi? Anonzi Clayton Muparutsa. Clayton Muparutsa. Ko Hanzi Muparutsa. Ko Paridzai? Paridzai mupurisa ari kuGwanda. Agwanda. Ona, totaura nyaya yacho. Ah, nekunda. Akwanisa kunga inspector. Ato inspector akaparidza? Akwanisa kunga inspector, eh. Zvokuti takatosungwa togona kutobuda. Tinogona kutongobuda, tangona kungomira-mira kuti batwewo zvakanaka. But achiri kutiziya here munhu? Eh, aimbouya zvake kumazo. Akatombouya kuchubu. Uchubu. Akatombobata bata microphone zvake. Oh. Angoti one song. Ko Apedza. Since mimi muchiziya Jah B, do you know kuti chii chakaitika kusvikira pakuzokrara kwake? Jah B. To the best of your knowledge. Ndakangonzwa ini kuti Jah B ashaya stroke. Ambenge achitoridza, akatoridza zvinonakidza zuva racho asati fo zuva racho nezuro wacho asati azoshaya. Otherwise munhu wandaingoziva zvangu ane utano hwake Uri bobo. Zvavo zvakatondishamisa kuti ndiziva kuti Jah B adonha, afa kumba kwake, aita stroke zvekuti kana hospital haana kutozombosvika, atosvika afa. Handiti? Takazombovigawo nevamwe kupi, kuWarren Hills. Ende chandinofarira kuna Jah B chekuti iye akatataura kuti inini ndakazoona kuti zvimwe zvinhu zvake zvekuti agare munomu zvazvita se zvanga zvisina kunyatsokwana, zvekuti kana kuvigwa kwake munomu kwakambe kwauda kuita dambudziko, but pakazongotiwo vamwe vakachenjeresa chenjereso, vakaita, "Aiwa, munhu kana afa kandirega ingovigai." Handiti? Saka ini chandikufara chandakudazoitaura chekuti munhu akakwanisa kufulfilla ningi goal yechirasta yerepatriation, ende ndiye one asarudza kufira muno, kuvigwa muno. Aiwa, but pane marasta Tawanda akafira muno mufuti, akavigwa. Tawanda akafira futi muno, zvikagadziswa. Munofunga that way because Tawanda azofa, even tingangoti nguva imwe cheteyo. This year, Tawanda. Kuti pamwe vanhu vaiadvocate ngi yatinoti repatriation iya, kurecognizewo mablacks vanobva chi vakaenda through slavery overseas. Saka at least chinhu chakanakawo chekuti uyu uyu ka Zvasiyana Jabi naJabi chaivo vanga vasati kuti avige uno, vaida kutonzi afly adzokera, ende zvaikosta mari yakawanda. Pane kukwanisa kuti ase kubhadhara mari idzodzo. Zvatawandawo ndakangonzwawo, but handizivi kuti zvaa zvakamira sei kuchi documents dzacho. Koya Gabi Domplin, handinoziva kuti akafire shot yakashudwa kuSouth, akavigwa kuSouth. Vamwe vambomuziva kaGabi kaDomplin? Gabriel akanga uyo ari kunuka ari munhingi mutourist, zvaangoitowana Tawanda akangoya kunuka ari matourist vari vachibva kumaCaribbean, vamwe vanobva muEngland, unongoziva, vamwe muAmerica. Tawanda wakabvawo nemuAmerica, but anobva kuTrinidad, kumaCaribbean, saka vangori vanhu verudzi rumwe chete. But ukaona kaAmerica, ndangokutipa, pane imwe futi ka inobhaidzwa nevanhu. Vanhu vanofunga kuti just because munhu abva kumaCaribbean ane rasta muJamaican. Trevor wo muJamaican. Trevor wo handingatoziva zvangu, but chandoziva anotaura Patois. Patois iyi yakangofanana yekuBarbados, Trinidad, Tobago, Jamaica, St Lucia netumwe tuma-English speaking chi Islands. Islands, vese vanotaura Patois. Patwawo futi ka, aiona kuti English iri Patois and English, there's Patois yeFrench, handiti? Patois Portuguese, Patois Spanish. Muri kuona kwese kwakasvika ana Ferdinand Magellan, maSpanish anani, kumaItalian anani, maTalian vakaika pakazi kumaCaribbean island kuya. Muri kuona vakasiyawo vanhu vari ikoko pamwe chete nemaslaves, ndo pakabuda chi Ma-languages, ma-dialects, akadaro. It's like slang. Slang. Yongorasisa mamataka. Kurasisa kana chi slave master. Saka yatoo language yatodevelopa. Tinoratidza kuti Patois yacho imwe yacho haita se hainyoreki, inogona kunyoreka but haiverengeki. Haiverengeki. Saka Trevor? Trevor mujama anobva muLondon, iwe muLondon, munhu akatoya kana baba wake vaichera nhingi tube. MuLondon. Underground tube iya vachara, just like Jabi. Havasi kuJamaica, ndewekuEngland ka? NdevemuEngland, vakakura within the Jamaican chi community. Saka kunongotaura Patois, Patois. Saka kunotaura Patois, ndizvozvo. Inozongonodzimwa Patois waenda kuchikoro, wave matured nezviro zvakutaurawo straight English kana clear English. Zvafana neShonawo, ndizvozvo. Kubva kumaNdewere kupinda maShona, kubva kumaShona kupinda mumaNdewere, unopedzisira wakuita se Wakuzvigona. Vakubata zvese. Balansisa. Saka marasta manje zvaakupera kukirara, tichaita sei kwatakazokirara isusu? Aya marasta haafi. Zvinonzi rasta man never die. Handiti? Meaning to say philosophy yedu, chitendero chedu chechirasta, kana kuti mugariro wedu wechirasta haufi wakafa. Panogona kufa vamwe, but panosara vamwe vachienderera mberi nechirasta. Toona kuti tinosvikawo chi kupi. Ah, saka apa mahwani chaivo. Ah, mahwani sala. Vakawanda vanoda kunyebera vanhu kuti ndo vakatanga nezvizvo. Vada kunyatsovabvunza kwazvakatangira chaiko. Pane zvakawanda zvatasosirira, muri kuona, zvatachifanira kunge chitaura, nenyaya yekuti nguva dzine zvakaita dzadzine dzambotidyara nembichana. Aiwa. Vanhu ngavasanyeba kuti tisu takatanga nezvinhu zvavakaona zviripo. Alright, kana wakaona zvinhu zviripo iwayo, unofunga zvakatangwa nani? Nai zvafanira kuti ndakati ndinakatanga kugara muMbare, ndangoonawo mune vamwe. Mune vamwe. But kuramba chingosimudzira chi chingosimudzira chi Mbare yacho. Mbare yedu. Zvama nereggae. Kana wakusimudzira reggae, hazvireve kuti ndowakatanga. Wakatanga kana kuti wakudiwa navanhu vakawanda, wakuti ndiwe wakatanga. Ah, izvi hazvisiri. Kazhinji kacho unozoshamisika chi wawira chi mbataka. Because isu toramba tiri pamusoro pako. Toramba tiri pamusoro pako. Mukuru mukuru. You are going to get tired to see we face, but you just can't get we out. Out of the race. Yeah, man. Yes. Ini Mnox, ndakumboenda pasekuru vangu kuna Fifth Avenue. Handiti ha, maita bho. Tinotenda. Alan Ranks, tatenda. Mapinda chapter 5 shamwari muchitaura. Saka ndataura tine zvakawanda tasirira, tikawana futi mumwe mukana. Tinouya kana mumba kwedu, tonyatsotaura mushe mushe. Handiti? Ehe, ndine dzimwe written niki things, yeah.